ndiwe mukodza blessing tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaraunda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu neUS 1,500 nembowo dzako zvanemareda arikutora izvozvo ndiferemba simba rashe tara kuna mukodza blessing. ari pere mukadzi wake hanzvadzi yako ari pakata taura tingwe simbara wese warikukwesa chakudzwa kuchengeta muzukuru saka muzukuru nepo kurwere saka yekurapisa mari yekurapisa ndii handishaiwana saka isi tosaka tauya kufanira kuti tipe mukwasha mwana wake atipo pfuma yangu. iyo hanzi utope mukwasha mwana wake aiwa it's okay hapana ndoda kutoti mukwasha ndimupe mwana wake ndizvo here uda kuti mwana aende kumukwasha here zvatorwa nana baba asi kana zvichibvira kugadzirika mwana ndichengete ndinochengeta chibatsira pakuti mwana akarwara tichirapisa tese. Aiwa mwana anogara namaika ndozvandanga ndichitoshuva ndotoshama kuti mungape mwana muduku uyo kune anotoabhuswa mwana anogara kuna mai zvamunoita mabva panapa ka haasi kuchengeta mwana handiti ndo chikonzero handiti nyange akarwara akadi unoenda wabva panapa achakudhairekta kunoendwa muwa maenda pamajor street apo mundofira mai emaintenance handiti kuti apuwe maintenance anobhadhara mari every month kuchengeta mwana wake. pamaintenance papapa anga ari kubhadhara but mishonga mizhinji kuda zvese anorwara pese pese maRTGS mazigi saka achibhadhara mazigi mazigi ari kubhadhara mafamasi kuda kuti ziga unoti hatindi ndo imwe nyaya rinetsapa every month mishonga inenge ichitongodiwa. iwo haudi mwana wako here kuti unoda kuti mwana wako atambure unotadza kuti uchengete nekuti kapamwe kamaintenance kakaiswa kari mazigi kana kuti ari madhora ari mai sorry chakame ini mwana ndiri kuchengeta ndinopawo zvinenge zvichienderana nezvandinowana kuchengeta mwana ndiri kuchengeta chako nemwoyo unoda handina kana nomba mari pamwedzi ndinomba $25 saka iwe 25 ndo vanodya pamwedzi izvo pari zvino ndizvowo zvakaita ati iwewe unodya $25 pamwedzi here iwewe wega ndine mhuri yandagara yandinayo ndinofunga mupinda wayarasana nestatement yake semoniri kuti hatisatapinda tiche tiri uya tatoona kuti pane chinyawe anga ari kuda kutaura kuti but nhau yegubu yepfuma tiri kuuyako hatisatapinda kunhau yepfuma muri right kuti tizombatsire kuti aiwa nhau yaari kuda ndechi but tangoona iri kuti pane kadambudziko karipo katiri kuda kuona pfungwa dzake kuti kana achiti aromba mwana $25 pamwedzi iye anorarama ne$25 aiwa kana deiri US $25 pamwedzi munorarama here imimi mwana achirwara anoti pamwe pasandanga ungobhidha mutsutsu akada kunguti furu akada maronda mukanwa
zvese anogara angorwara badzi nogara ndakaenda kupamasi ndinotovaudza baba kuti arwara kuti handina pamwe pacho arwara pamwe pacho kuti handina mari yemushonga. Ilo kuchengeta mwana wako rudo rwako handiti kana Majors Report yakakuti bvisa $25 pamwedzi iwo wondobvisa 25 akanga azokura mwana uyu mangwani uchazengwa kuti waakuenda doctor kana kuti achi munhu mukuru waakuzoenda waakuda kundodii mwana akuregera kukuona waakushungurudzika kuti dai ndakadii ndakaziya izvo kuchengeta mwana wako rudo kana uchiti 25 iyo yakanzi neMajors kubhadhara iwe uchiona kuti yakakodzera zviri kwauri nekuti hapana maitiro atingaite kuti tidii maybe chaungaende kuenda kureview kundoti upuwe review but kana asina rudo anongoenda aine payslip anongototaura kuti handikwanisi inongoramba iri pa25 saka toda kumudzidzisa pamusoro perudo nekuti kuenda kuMajors Report varume vazhinji tinozviziva tinohwandisa mainikamu edu unoona kuti uri kufikisa mwana mangwani kana azokura manje achinhu waakuenda manje iwewe waakundodii kundozemberana nemwana uyo which is very bad. Ida mwana wako ari mwana muduku uchimuchengetawo uchimutengera mishonga uchidii handiti tinongotaura apo rudo ngatichipindei munyaya wanoda pfuma yavo pfuma yamunoda chii chitaurai pfuma yamunoda iwe simba rachii yapana pati mombe nhatu mbudzi nhatu US 1,500 mombe 3 mbudzi 1,500 yusa pamusoro pe $25 yari pamwedzi. Ayo angatezvara toda madamages anite noturora andoda madamages angu nemasungiro madamages mombe nhatu masungiro mombe nhatu ne$1,500 saunoti chii ini chokutanga tezvara handivazivi amai wemwana uyu takangosangana zvayo zviri zvemisikanzwa takange tambofambidzana panguva yacho asi vaizviziva kuti ndakaroora vaizviziva kuti ndakaroora ndakavaudza kuti ini ndakaroora mukadzi ndinaye uye harina tarisiro yekusiya mukadzi wangu ndichizovaroora iwe kana kuita mwana nawo izvozvo zvaive zvakajika saka izvi yaingove misikanzwa yatakaitawo yekusambo taitariswa kuti zvinoperera kusambo nearoti tinoda madamages handitozivi tezvara vacho vari kuda madamages pamaita kusango wakangochiziya here hama dzacho wakapuwa kani mvumo yekuita maita kusango pamusoro mai vemwana vamunhu mukuru anogona kuzvibvumira kana kuzvirambira saka ivo vakabvuma kuti tifare hedu tichidaro vakanga vachinyatsonzwisisa kuti inini ndine mhuri yangu iyo mai vemwana vakabvuma iye angapiwa permission nani mai vemwana ndangobvunza mubvunzo hauna kupindura ndo zvandareva pokutanga kuti izvi zvakave zviri zvemisikanzwa saka misikanzwa wako yakukuparira mai vemwana vakanga vachizviziva kuti inini ndine mudzimai wangu ndine mhuri yangu warume wangani wananga wakadzi wakawanda inini ndakange ndisina ngobvira ndavapa tati warume wangani wane wakadzi wakawanda
variko vazhinji. Wane formula here yekuita wakadzi wakawanda? Ndoti vanenge vachiri chido chavo chokuita. Ani anenge aine chido? Varume vacho. Saka iwewe kana uchitsvaga umwe mukadzi uine mukadzi unoda kuita sei? Inini handina kutsvaga mumwe mukadzi, yaive girlfriend yekuti taingofara. Saka simba nyatso inzwa simba mudada amene auti simba blessing zokutara kuti uye achiziva kuti ndine mukadzi iyeyo achiziva kuti iwe ndine mukadzi ngatifare zvedu ndizvo asi makaita mwana kufara here kuita mwana muchini chichini here kana munhu saka uda kuti ndewani ndizvozvo mwana haraswe Wachangami. Mai wacho wakasvika kumba kwangu mai wana waiko. Wasvikana nenyaya yemukwasho akangwana. Zvese zvekuita mwana andozviziva kuti mwana ari kuita zvaari kusiva iye. Kunze akangwara uchinda munza zvakunhanana waari kuita muno. Ungarara nemwana munhu kuti uchaita girlfriend. Oita nhumbu otorana basa naro aiziva kuti takaroa. Utaura here kukunya. Ndaida mukuzoti uyu watakura kawo ane mumwe mwana here mukadzi musikana? handizivi. Saka iwewe uchaita hako bhuru rine mukadzi waro uku rinongondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu, robvapo rondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu, robvapo roenda panoenda iwo uchikoberekesa hako uchitaura nekuti ini ndine mukadzi wangu. Kuberekesa tiri tiri kutamba. Pamusoro ndizvo zvakaita kuti ndinge ndiri kusapota mwana. Ndakanzwisisa kuti mwana tuzvakutika uchaita bhuru nekuti urorara une mukadzi wako but waurondorara urungodospoira wosiya waitisa wodzoka kumukadzi wako woenda panext wondoitisa pamiri woenda panext uchidaro ndiwe bhuru muarea wana wevanhu uchisiya wanhumburisa nekuti iwe une mukadzi wako. Ndo zvauri kutaura kuti aiwa inini nekuti kana ndikandotamba nemusikanangazi nemukadzi wangu zvandiri kutamba naye izvo kutotamba aita nhumbu ndo hazvine nenini mwana wevanhu watospoira watopedza wako mukadzi ndiye chaiye chaiye right tingarege nenhumbu idzi nekuti intention yake anofanoti atoripire pakuru nekuti intention yake haanga asitorina neintention uyu aitofuka ndaona murume iye achitoti ndiri kungofarawo hangu naye saka kana ndapedza kufara naye next otsvaga futi umwe kufara naye achienda achingodaro nekuti haana kana iyo nyadzi pakudanana nevana vevanhu. Vasati vatomboita zvikora navese inini ndiri hanzvadzi yaBlessing ndakataura naye ndikamuzivisa kuti Blessing akaroora ane mukadzi zvikanzi inini ndiri kungoda hangu mwana wangu wekuti ndigozvichengetera mwana wangu ndikuda hangu mwana waBlessing zvakaita zvikanzi inini akatoti hanzi ndenge ndisina basa nekuti Blessing azochengete mwana inini mwana ndiri kungoda mwana wangu kuti ndizozvichengetere mwana wangu
ndizvo here zvirutaura ipapo ndinopoka napo because na Blessing asati atorora takatanga kutodanana for 6 years tichifambidzana asati atorora kwabva azongoti for sudden akati ini ndane mukadzi yokaisora hako ndakakukanganisa kwabva ndatosiyana naye kwabva azouya kuti arora 6 years dzakazara ndinoda mufana wanondirambira 6 years tichifambidzana ati tingori jaya nemhandara kwabva azoti yokaenda dini ndatizirwa ndaita mukadzi anditizira fine pandatosiyana naye Blessing ndiye kuzoya futi kumba kwangu ndakutozvigarira ndega ndiye kuzokuzobarawo kwemwana uyu ndokuzoya futi kumba kwangu ndakutozvigarira ndega akati aiwa ini ndakatoona ndakakukanganisa zvinhu ndakakuitira zvinhu zvakashata ndikakuurayira upenyu hwako saka ndadzoka kuti tichidini tichigarisani tichiite mhuri yedu pamwe chete for sure bhadzo saka tete pawakafona wamenoti handiziva mutete ndiyani wakazondifonera kuti chi Blessing akarora andifonera kuti Blessing aka ndakati alright ndadini ndazvinzwa kwete kuti ndinoda kuita mwana wangu hanjodzi yacho ndiye kuzouya bvunze kuti kuuya akazoenguwe kuzouya futi kuti aiva sora hako ndakashaicha ndikabuda isomba ndazongotizirwa kowevesadhi nemukadzi wacho akachata here akauya ega kunditera ndega zvewairi hazvipindirwi ndakatoshanya kumusha kwavo ndakashanya vanondiziva vandiye mukadzi cheta wakupindira vanhu vanyaya vanhu vanyavo handizvo chizvaidzi kutaura mukadzi inikechekukusunisa chii asi kana nayo tetaungarore mwana wamunhu akuisa chete kana iwo tete wanhu uri mudare rechiwanhu pamberi pamambo shuwa kadari muninginanyi kana mwana wenyu kuti ndingodanana nemunhu angondiitise mwana imosiya zvakadaro ndakatotaura namai vake tiendesa nyaya yacho kuna mai vake ndikataura namai vake ndikati taurirai mwana raurirai mwana mudzidzise kuti varume kana varoora ngaachisiyane naye opozi kana vakambodanana kumasuri zvakatopfuura ngaatitsvagewo zvimwe murume wake anoda kudini anoda kuroora but zvirunzi Blessing ka ndiye akazoenda akati aiwa ndakatadzawo munozviziva hasha dzevarume here imi ruchiwa rwevarume munoruziva here kuti uyu azovhure makumbo anenge atonyengerwa naBlessing anenge atomutaura masweet nothing inini ndino kutaura kwandakaita namai wemwana ndo mashoko avaitaura iwa kuti kunyange ndikaita mwana ndinogona kuchengeta mwana wangu unehere mutupawo simboti inzwa yakatsoka uyu mwana wenyu isimboti ndosaka tezvara kuti mwana wenyu isimboti anomushamawo vakuda mari yavo iwe haudi here kubvisa mombe yehumai kumwana wavo inini handina kuroora kubvisa mombe yehumai pachiwanhu wedza wakaroora hauna kuroora mwana anofanira kubvisirwa mombe yechi yehumai simboti zvekutanga kuzvinzwawo panakutaurira mwana wese ndosaka ruchinzwa kuti zvinopuka ngozi mwana uyu asakabvisirwa mombe yehumai mwana uyu anofanira kubvisirwa mombe yababa wakaberekawo mwana mukadzi uyu mwana uyu anofanirwa kubvisirwawo mombe yemadamages kupwanya musha wewanhu zvisingazivikanwa ndo mombe nhatu idzo dzauri kunzi ubva mbudzi mwana uyu anofanira kusungirwa paanoberekwa ndo mbudzi nhatu idzo saka dare anofanira kubvisa chii mukomana uyu tichipedzetika asi iwoyo kunze komana hauna mumwe mwana here hauna ndiye
ingori nyaya yatozvitonga kudhara zvamataura kuti panodikana mombe mbiri yababa namai pozoita yedamage yechitatu pauya futi panoda mbudzi dzemasumbu uye anozvibvisa ndozvinhu zvaanofanira kuti abvise padare. Saka izvozvo ndo zviro zvaufanirobvisa kune mwana wavanhu nekuti mwana wako anofanira kusungirwa. Ndinotenderwa kubvunza ini ndaida kunzwisisa kuti zvinhu izvi zvinenge zvichimbonevei kuti zvinhu zvandirokunzisei zvinenge zvichimbonaiitika takunga tiri kutaura nemunhu asiri muungwe wamaungwe wese isu tinoziva kana tauya kudare unofanira kuziva kuti kana zvanzi zvichinji zvese izvo zvinozivikanwa newamuungwe wese ameno anobva kupi asingazivi kuti kune damage kune mashorwa kune mbudzi dzemasungiro munobva kupi zvinofunga bvunzwa nemuchinda agirapa haasi kuripiswa namunhu ari kuputira vana vani wake kana achibvunza iye kuti zvamanditaura kuti mombe nembudzi dzinorewei ari kudzokera kumashure mombe yababa mombe yamai mombe yematyorwa damage nembudzi dzemasungiro ndozvazvinoreva. asi ini handinambobvira ndakagara namai vemwana kana wandero kuti kana kuti vatizira chaiko kana kuti vauya kuti ndavanomuya tigare tese straight. Ini ndemubvunzo wamuri baba mwana akauya sei kuwe kana muchida kuda kugara musina mai yake? Mwana takangosangana ndofunga munganditendera kutaura nechirungu iya inonzi nevanhu 1 night stand for 6 years kwete mwana uyu zvakangowe zvezuva rimwe chete mwana anoberekwa kana mazuva mangani? handinambobvira ndagara namai vangu kuti ndinogara navo semukadzi mwana anotochaiwa tinambobvira taita taakuchienda mberi unozvibvisa rini? Dare rati unokamabvisa mombe 3 nembudzi 3 unozvibvisa rini? Uye nemakosti ekubvunzwa kudare makosti enyu mari unobvisa mari $100. Okay, ne $100 yemakosti masamoni mari dzawabvisa unozvibvisa rini? ina handina kugutsikana nemutombo wechakati iye amboyo anogara papi Zimbabwe panokubuda munhu uyu arikubuda papi kusevaru unobva unogara kupi hanzi unogara kupi kwaishe ano kwaishe kutasi kwa hauna mambo mutaza zvinetsi even kwahauna tinosvika kwamutasa tinoona tichikudii tichitora zvinhu izvozvo. Saka isusu taakukupa dheti rekuti udi ubvise kuti tikasike nyaya yako nekuti tinoda kuti nyaya yako ikasike 1 week to pay. Anditi 1 week to pay imimi dzokai after 1 week pasina tutende tinotore kwauna zvinhu izvozvo handizvikwanisi right tapedza ndarape tichitaura nemunhu asi uda kubatsirika tapedza chatopedza chisimuka muende 1 week to pay